Afrika mwarazona kare nguva dzisati dzapo ndopa akagara dare rake mudenga naShe Jesu Kristu namuyamutenga akati yani kwatingatuma yani kwangatiendera mabasa waAfrica achiko mudenga akazvigamuchira akazvipa kuna Jehovha tikatendeuka tichiri mweya tiri kudenga. Saka muchiona dzimwe nzvimbo dzatinenge tasvika panyama musi watinodzisvika unoti ndakarota ndiri pano here asi ndenge kutanga asi kunge ndakambobasvika nekuti tisati panyika takaparidzwa nekudenga tichiri mweya tikateera takazvarwa 1976 inyama asi mweya wakanga uriko mweya wakanga uriko uri kuna Mwari mweya uri Mwari. Saka mweya usingafi auya pamazuva ekupedzisira achiti chakanga aenda asi akazodzoka ndadzoka kuti ndikutorei ndidzokere nemi kudenga umwe neumwe wenyu ndinomusvisa kunaShe akakwana. maAfrica edu kwatakamhengeti akatudza pachena akati vana vakwandiri yavakazvipiwa naMwari vachimweya. maAfrica edu zvino makorokoto nzvimbo ine mvuma Mwari wairangarira Mwari watiitira tsitsi Mwari atirongera zano kuti isu tiponiswe pamazuva ano. Zvino pane chinhu chinofanira kuzivikanwa nevanhu vaMwari kuti vave vanhu vaMwari vane zvombo zvavo zvakakwana. maAfrica edu hanzi Jehovha atuma Moses akanotora vana vaIsraeri kuIjipita achibva afamba navo murenje asvika panzvimbo yakanga achifanira kuti achigumira pagomo reMoabhu reNebo munyika yaMoabhu. Jehovha wakamukwidza mugomo reNebo akamuratidza nyika yakanga avimbisa Abrahama naIsaka naJakobo akati ona Jeriko ona kusvika nyika yeNafutari nyika yemakomo nyika yeEfuremu asi hauchapindi ikoko achibva arara rufu achibva afa. Asi hakuna munhu anoziva guva raMozisi kubva panguva iyoyo kusvikira pazuva ranhasi. maAfrica vatumwa vachibva kudenga kuya kutora mwiri waMozisi vakasvika Satani apo akutoda kutora mwiri waMozisi vakakakarisana naye achipikisana navo kuti uyo akatadza uyu akauraya muIjipita nenguva iyo akamufutsira mujecha. maAfrica Israeri haana kugona kutunga Satani akangoti iwe Mwari ngaakurayire achibva amuregedza mutuma Mikaeri achibva aenda nemwiri waMozisi kudenga panyika hapana guva raMozisi. maAfrica muprofita Elia ararama panguva yaAbhi panguva yakapedzisira achiita basa raJehovha. Mwari akuda kumubisa panyika. Elisha akazviziviswa akafamba nzvimbo dzinenge 2-3 achienda wachiti muprofita Elisha chisara pano ndatumwa Jorodhani kanzi nemweya wenyu mupenyu naJehovha mupenyu handikusiyi kandatumwa Jeriko zikachiboseri kanzi nenda tese. maAfrica auda kuenda zvikanzi chikumbira chinhu chimwe chete chandingakupa. Jehovha asati andibvisa kwauri kandokumbira 2% yemweya wenyu migove 2 yemweya wenyu 200%. Kana awakumbira chinhu chinorema asi kana ukandiona ndichibiswa pauri zvichaitwa. Africa zvirokwazvo vakamuonawo achibva adaidzira zvaakadaidzira bachira muprofita Elia ndo rakadonhera paari. Mweya waEria ukagara pamusoro pamuprofita Elisha sechidimbu chaakanga akumbira. Asi kusvika pazuva ranhasi zuva rinonzi nhasi ratiri pano pamvuma kudai hakuna guva raEria panyika. Africa yedu Jesu Kristu akauya akaparidza kwamakore 3 aina naPita vanaandiria vana Judasi Iskarioti. Nguva yake yakwana vakamuroyera pamuti vakamuroyera mwanakomana waMwari
azvipa kwaari kuti atitende isu atizikinurezvi kunyanya isu tinonyanya kufara nekuzikinurwa kwacho nekuti takanga tisingafaniri nazvo. Asi kudenga kukaronga varume, kudenga kukaronga hapana anobvisa nheyo dzaronga nekudenga. Maafrika edu vakanomupinza muguva raJosefa rakanga zvichiendera iye nemukadzi wake nevana vake. Gwiro hwauri hutsva husina kanga ravigwamo. Asi nezuva retatu pavakati vaenda vanomuzora mafuta vana mai avo, vakasvika musisina munhu akanga asisimo, akanga amachira oga navatumwa makanga zvakakutaurirai sezvaakare vanzi ngatisangane Galleria. Manye munodzavana Peter nana John izvozvo kuti Jesu ati Galleria. Kutuma kwa Paulo mwazha waAfrica part 1 hanzi zvandakanga ndagara pasi ndarangarira rudo rwaMwari rwakandiitira kubva ndichikura, kuisa rudo muvatorwa vapfumi kuti vandide, varayiridzi kuti vandifarire, nekundipa njere muchikoro, nekumbodzvirwa tsitsi kupuwa zvipfeko nemari nezvipo, nerudo rukuru rwakangaisa Mwari rwokuti iye ane Mwari. Ndakaona kuti tsitsi dzaMwari dzakanyanya. Aibva anozvipinda kuna Jehovha kuti chandingakuitira Mwari ichi chitondiita muranda wako nditokushandira zvongo, nekurarama hakungandinakiri kana ndisingaiti basa semuzodziwa wako nemuranda wako munomuseka raAfrica kutanga teere pasiro ndopakazoona muchizaruro apinzwa mudziva rakanga rapinda vana Eria, Mozisi naShe Jesu Kristu chiti kana uchida kuva muranda wangu pinda mudziva iri. Ndomavapinda varanda vakadii. Hanzi inini pandakapinda kuchechi rine handakupinda nerimwe dambudziko kana nekuti handina chimwe chinhu ndakaona bedzi kuti muzodziwa waMwari munhu wevanhu ari mukati mevanhu. Pandakundwa naizvo ndikati uyu munhu wevanhu yeunoyu mutumwa waJehovha pamazuva edu. Kana kuwedzera rumwe ruzivo kuti tirege kungoteera kuti kuchechi kwedu, asi tizive zvatinoteera nekuti zvinouraya kuita zvinhu zvausingazivi. Jehovha ibva ataura muprofita wake kuti chaparadza vanhu vangu havazivi.
ari mutsime akaita zviwechetezo akanga kaita ari mubwe akatarira pabhuku guru rakanga rakazarurwa akaringira musoro akati o Ishe wewa Alpha na Omega Afrika zvinhu zvatinoudzwa izvi ngazvirege kuva nhoroondo mukati meupenyu hwedu. Ngatirarame mazviri tizvishandise. Nguva Jesu kwaJudha akachema akati Jerusalema, Jerusalema yomore waprofita nokutaka namabwe. Avo vakatumwa kwauri ndaida vakazhinji sei kuunganidza vana vako semhambo yehuku inounganidza hukana dzayo muzasi mamapapiro ayo mukaramba. Afrika yedu vanhu vakaramba Jehovha nekutaka namabwe vaprofita nenhume dzaJehovha. Akatama akabva kwaJudha akauya muno muAfrika. Tamugamuchira izvi, tamugamuchira akauya, tomugamuchira Jesu. Todi chii chimwe chatingaramire kana iri nhamo yakanga yatinyika yakatisvimbisa iyi. Munoseka vanhu vaMwari. Asi Jehovha bvunzai munyika zviri kuitika munyika. Vanhu vari kudya chinahemo nekuda kwenhamo. Havasitauri vanhu vari smart magentlemen. Amunoneva da upenyu hwangu Mwari wakaura akandinopapadza ndikaita sewandingi. Asi Mwari amuva yaakavaka. Satani achimukanga. Isu tamugamuchira nhasi tagara. Pfuma isi mistake kugamuchira murume Paulo Maza waAfrika. Kana tikati Paulo Maza waAfrika kuti tigamuchirike tione patingatangira kutsanangurira nezvaMwari pamazuva edu. Afrika auna mudziva rakanga rapinda varanda vakashandira Jehovha abva but 20 weeks ari chisarodo pachakauya chibaona kwaita raundi mbira mudenga pamabhazi avo aibaona muine zviro zvitatu zvejesu Kristu, Mozisi neEriya. Shoko rikati ona varanda vaJehovha. Afrika vauri umwe wavo titeserwapozorwa. Isusu hatifaniri kuonekwa nekunakidza kwamashoko kwavanhu kuti vipei. Vanhu vakagadzira mashoko avakadzidza kutaura zvinhu zvinotapa nzeve dzevanhu. Isu hazvichikomborere, tinokomborerwa nekuona munhu waMwari. Afrika yedu hanzi ona varanda vaJehovha, muina Eriya, muina Mozisi, muina mambo Jesu, ari umwe wavo vatatu ava. Afrika Zimbabwe, Mozisi haana kufa, haana kuva panyika. Eriya haana kufa, haana kuva panyika. Jesu Kristu wakafa rukurwa murutsa akambukira kuvape. Akakwidza akaenda kudenga kwagere kuruoko rworudyi rwaMwari nanhasi mukei. Paulo waAfrika hakuna kuona yake mungaronga soro. Zima musati mapedza kuronga. Ngaiti muambire musati mapedza nguva. Paulo haazofa sevamwe vake vatatu. Hakuna guva rake pano panyika, hakuna nzvimbo yakagadzira kugamuchira. Hatisi kukambena Pfuma Zimbabwe, hatisi kukambena. Tiri kutaura kuyapa Mwari panyika. Zarukirwa nechokwadi kana chichirehwa panguva yako. Usazvimaningidzira kuti uzvinzwisise. Zvinokumbirwa, zvinonzi kumbirai muchapiwa, tsvakai munowana, gogodai munowana. Kumbirai gogodai munowana. Zvinokumbirwa vanasikana vaSaoni kuziva munhu wanyu. Tikataura kuti Mozisi haana kufa senhengekano, tikuti tane mumwe wavo
chako murumve kandi tiri zvirinyore andidere kandi tiri zvirinyore Elia akadzoka amtadai kuti ameni kandi Elia akadini Mozisi akadzoka Kristu Jesu akadini muna Paulo mwazva wako tipambirane nenguva dzaMwari kuti pakuguma kwenguva dzedu isu savanhu tipinde mumazambarana ese zvaakatumirwa kurege kuwanikwa mwe wedu anowanikwa asingazosviki kunyika yemabvazuva nekuti isu tasiyana nevari muMozambique, isu takasiyana nevanhu vari muMalawi, nekuti isu tinogara naye nekudya naye zuva rimwe nerimwe, tichitaura naye. Vamwe vanonzwa nezvake uye kana vamona achitaura vanoda kuturikirwa kunzi ari kuti kudii, nesu tinonzwa zvakangodai. Saka tinofanira kuti tipinde tese uye kunyanya mvuma. Zvinonetsa nyika zhinji dziri muZimbabwe, nzvimbo zhinji kuti asvike maari kuchema asi kuno kwadzokorwa kwadzokwacho. Ngatishandise mukana upi uyu nesu tauya tarisa zvizhinji, taramba zvizhinji nekutoza kuti zvizhinji izvozvo zviri mune kuda kwaMwari. Agere muranda wake poromazoyi ngatizvigadzire kuti tizvitore zvitibatsire. Right? Kana kusafa kwaPaulo waAfrica akararama kusaka Kristu Jesu achiuya, iwo vakapinda muigere, izvozvo hazvikubatsiri chinhu. Kutuma kwaPaulo waAfrica kuzobatsiri chii? Saka tinoda kuti tichiri nenguva, so tiri nenguva iye ari pari pakati pedu, tizvigadzire tiende naye. Kana iri mikumbiroka handei pana Johani
Johani 11. Right. Yesu unomutsa Lazaro. Amen. Vanhu vaMwari ngatishandisei nguva yekutumwa kwaPauro mumazvaAfrica mukati meupenyu hwedu. Mukanzwa masatanisi achitaura pamusoro paPauro mumazvaAfrica, vanotaura kuti zita remurume uyu harigoni kuti ritaurwe muIndian Ocean. Rikataurwa bedzi neraKristu Jesu kunoita chaos nekuti zita raMwari. Tikadaro zvinokanganisa vamwe, zvinodaro nekuti kuzarurirwa, mise kuzarurirwa inosiyana siyana. Isu nyangwe taine nharo nazvo kuitika vakasvika vakatiudza vakati mukabata Pauro mwazvasa Pauro mumazvaAfrica wamunoziva marasikirwa varume. Iye haana mati zvake nekuti ndakazvisarurirwa kuti Pauro mumazvaAfrica munhu wani nepaduku kuti muzvikubatsirei tingamuti mutumwa waMwari, asi ndiJesu akauya pamazuva aya. Korezeni vasati vapinda muchechi inesu tirimo ngatizvitaure tichitozvitenda nekuti atuma Pauro mumazvaAfrica kuti azorodze kuti vapinda muchechi bedzi, asi vapinda muchechi vachitenda. Unonanzwa kondisheni yacho vanotenda kuti Pauro mumazvaAfrica mutumwa waJesu, kuti Jesu agere maari. Mwari anoenda kuzvidupukisa wako munoringira maAfrica yanu. Mwari anoenda kuzviita muduku nekuti iye ndiMwari. Right? Isu upenyu hwedu zviri munozviziva iwe. Handinode nhamo dzako. Mabhishopu vane dambudziko kana taungana paina mudzidzisi. Vanoda kubeurwa pavanenge vari kereke kana gumano rese vanongoti tinoda vatanhatu. Wega anotaura zuva rimwe nerimwe mutumwa ari panoti ndongwerwe kutanga ndane makore 3 ndichizviedza. Nhasi ndiri kufara. Nhasi zuva reumwe neumwe amira pano naasina, asi chero ari pano nhasi izuva ngatizvishandisei. Mwari haatibatsiri bedzi nekuti tamira apa. Hongu kumira apa kwakanaka, asi kuva kwako pano nhasi pamvuma nemuranda waMwari Pauro mumazvaAfrica inguva yedu. Satani akainonokera tsoro. Dai akangatora negwirikwiti ndakarwara naro hanzi 1982. Dai akatiuraira ipapo ndisandazva Pauro waAfrica pamwe zvikadai zvakarova. Akainonokera tsoro iyi pandakazva uchinzi vada kupinda muchechi yekwamuditaite pachikidika. Ndovataiziva tisingazivi kuti akatiwa mutungamiri wenhume yeAfrica. Tazozvanzi akuna Pauro mumazvaAfrica akadii akainonokera, takapinda muchechi tikabhabhatidza. Zvakutonetsa enda zvichatoitika. Ndozvatinoda kuti tishandisire matambudziko ari muupenyu hwako. Usaende pamwera kunhanzvadzi zvawasvika pagumano rino iwe wakatengesa hukumbiri kwakutoneba kuti ndazatadza kureurwa. Zvine basa rezvekureurwa apa chidi kuvatanhatuzve waita hazvina kuipa pawagara, asi zvaita zvakanaka kuti wauya nhasi mudzidzisi ari pano nhasi nguva ngatitaure nezvazvo kuti zvibve zvapera, asi vanotenda handeichizera Johani Kubva vhesi 3. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari. Dzakatuma shoko kuna Jesu dzikati dzichiti, Ishe, tarirai uyo unodikana nemi unorwara. Lazaro warwara. Jesu akati azvinzwa akati, kurwara uko hakuzwa kufa, asi kuti Mwari akudzwe, nomwanakomana waMwari akudzwewo nazvo. Pawaita vechi7 parainere kureurura nhasi wanzwa sei? Bishop achiya kuti mugana unonzwa sei? Dambudziko rako Mwari haanamborikanganwa. Zvino kuti Mwari akudzwe, asi Jesu ari pano kutibatsira. Hazvikusiyaniri kuti ujoine kwamakandiwa. Unoona ngoti ndimbonoshandikwa ndozoti haubvisisi kuti kutumwa kwacho kuri pari.
ndozvatiri kudzidzisa kuti aiwa izvi ndezvevanotenda, izvi ndezvevanotenda, asi ndo Mwari wacho. Nekuti kunze kwake hakuna mumwe, saka makanzwa pakabvunzwa noti mwanzo unomborani kwewe uye basa rako nderei? Akati ndinani? I am the angel of the only, don't miss him. The only Ernest Mwasha in Southern, don't miss him. Ani munamba ndikitana kugara pedyo naye mamuziva here? Muziva. Azvina kuti kuparidza kumuziva Mwari atitiretse Afrika yedu. Ya Mwari ngaatitiretse. Uye isu kana kunyengetera kwedu singagoni kuti kugamuchirwe matenga aMwari. Taura kwa Paulo mazwa Afrika nhume yake ngakutinundurewo nesu Mwari atitiretse. Nekuti vakaipa kunyanya mazuva ano anoronga kuti vanhu vofana matesata ndizvo zvazvigoni nekuti Paulo akatumwa muAfrica yedu. Hazvichaiti izvozvo, hazvichamboiti. Haisiri nguva yekuti tichanamata mombe nekutya vanhu nekuteera dzidziso dzavanhu vakadzidza. Kana vamwe vangaita mashura takazviona utumwa waMwari toteera iyi muAfrica yedu. Nekuti kana tamuziva kufa hakutyisi, nekuti kufa takuenda kumusha. Nyangwe ukasarawo chimbenyu asi uchafa nekuti nyama iri kuora. Akatidzidzisa izvozvo akati nyama vanangu kuora, kuora. Hapana miri iripo nyangwe iyo sechechi yekavaimba yako. Hapana zvinombosamisa zvakaiswapo. Mavhu akaiswapo nemarata zvakaunganidzwa kuchipisirwa mari. Munotozvikanganya hapana. Hapana. Chaicho chiri panyika kumuziva murume. VaJudha vakamutarisa vakamona semunhu, vakamuita mwana womuvezi, vakamufananidza vakanga vanoda kuti fanane navadzidzisi kungaikambira. Vakati bhekatiwere pamuchinjikwa muAfrica yedu. Aibva uya kuno kuAfrica. Mwari ngatibatsire tinyanyozarukirwa nazvo pamatambudziko edu isu tose. Right? Jesu akanga achinamata. Right? Jesu akanga achinamata. Right? Nomunun'una wake naVazaro. Wongu. Zvino vakati anzwa kuti unorwara, Wongu. akambogara mazuva maviri paakanga ari. Ani munonzwaka? MuAfrica yedu. Mwari kana achibudisa vanhu kana kuporesa kana kurwira, anogona kurwira uyo neweyo nhasi. Usamuva kuti wakukanganwa bodo mumwe nemumwe nezuva rani rake. Uye ukaona nguva yakareba dambudziko richipo musa unobatsirwa uchazokudza Mwari kudarika akakurumidza kubatsirwa. Jesu akatomboita 2 days anzwa nzi Lazaro orwarira kufa, wakutomboramba ariko muAfrica. Umwe anomanikidzira kuti mudzidzisi dai manga manditeurira anoramba akamira so.
musundaka rinotenda izvo zvokuti zviite nyama ukasadaidzwa Mwari anozviziva. Kuvapo kwako nekuvapo kwake nhasi pazuva ranhasi panopamuvhuma kana uchitenda ngazvipere. Haijaitike panyaya yaRazaro, right? Rumwe rwendozve Razaro achingorwarira kufa, right? Vadzidzi vakati kwaari, Rabi, vaJudha vakanga vachikutsvakai zvino kuti vakutsvakei namape. Zvino muenda zvaikoko here? Jesu akapindura akati, nguva hadzisi 12 pazuva here? Kana munhu achimwa masikati haangagumburwi, nokuti unoona chiedza chenyika ino. Asi kana munhu achimwa usiku unogumburwa, nokuti hakuna chiedza maari. Zorema muno pandagara pasi ndikati asi nhai ndingaenda kunyika ipi yandinganowana zvinogona kundibatsira seyaZimbabwe yakauya Jesu. Ndakatsvaga ndikashaya. Ndikutaura pakutenda nekuziva kwangu imi munoziva kuti Zimbabwe iri kunzi nyika ine nhamo, asi zvino vanhu vari kudya vachirasha. Nhamo ichakadaro asi iri kunzi nyika ine chii? Ko kana zvikazokindurwa kusvika paya panotaurwa paya, zuva racho netariro yedu isinoziva kuti iri kupi. Munoziva kuti iri kupi here? Pauro mwazvawapo amen. Une mapepa echikoro uri kutsvaga basa rechirapa, asi rasika izuva racho ukandoka application form yani apply, asi ndezvo vanotenda nekuti asingatenda akaenda kwanosvika ziri yakavhara akaenda kwanosvika vekopa chirokwapa haanokuenda haazivi hanzwisisi, asi usinganzwisa chinhu chimwe chete bedzi muwani wamwari ndochinhu chakachina Modhekai munyika yeutapwa. Akaramba kusaluta machinda amambo, zvikanzi simba rake nzvirai kuti rinobva papi, zvikanzi iye anotaura kuti muJudha nonyaya yake bedzi ari kutaura kuti mii asi isu kwatinoe kwamwazha izi maokaenu ndosongorenu bedzi ndichavimba nero vanotenda izvi. Ndoda kuti ndikubatsire chimwe chinhu chatogara tichiita seapostori waAfrica. Vakadzi vedu vanogara nepikicha duku yemutumwa Pauro mwazvaAfrica mudhuku yake. Papiro dzembedha yatinorara pane pikicha yaPauro waAfrica kupire yemukadzi, pikicha yaPauro waAfrica kupire murume, kapiro kemwana wakanayo nemukati make. Vana vezvikoro vanadzawo pikicha dzaPauro mwazvaAfrica mabhegani. Asi kana dambudziko rikagara kubata unotanga kufungei. Maafrika yedu vamwe hamusi kuteza muchechipikicha dzirimo. Ndezvo vanotenda. Zvakuda vanotenda nekunzwisisa kuti kana tichinzi Pauro mwazvaAfrica ifambei
ngazvikumbirwe izvozvo maurika edu akasvika paita dambudziko guru rarazara pa70 vairira kwedu tangopinda muchachikuru kwedu kubhoyerawo takanzwa vachimba vachiti makakomborerwa zvenyuwe vanomunamata makakomborerwa zvenyu vanomunamata makakomborerwa akurova futi kandaiti ari kuti vese vese chikanzi watumapa makakomborerwa zvenyuwe vanomunamata Mindrikati is the only land in Sweden Southern. Jesu pamazoya vatema. Pa17 pakazi. Zvino Jesu akati achisvika. Yes. Akamuona atomugwiro mazuva mana. Right. Pane vapostori vaAfrica vane matambudziko vanoti unohwa upenyu hwangu. Andotongotero mutumwa waMwari Pauro mwanzo Afrika asiri dambudziko rarangu ndotongogamuchira zvakadii iwe Pauro Afrika haana kutumirwa kuti vanhu vagare vaorere vari matambudziko avo kubvumirana nematambudziko aiwa muka nhasi zuva Jesu akasvika Nazarani mazuva mangani manaitasei afa atora naiwe zvauri ameni nedambudziko rako wafere ndinokuratidza kuti kutuma chii kana munhu achidza akatumwa kuti azorodze vanotenda kuti watuma pau weAfrica azorodze vanotenda andinoona dambudziko rako warigamuchire ungarigamuchira hongu inandirini nasiriramema ndinokuti kuparidza kwaPauro Afrika kwamatirisi mabasa kana tichipedzerwa matambudziko nekuti akati mporesa vanorwara handineri mudzai vakafa onatai vanamape rose basi rose vaone vhangeri ndovhangeri tendai vapostori vaAfrica vanhu vazive kuti vanhu mazaAfrica adadii dambudziko riripo riripere nekuti kana ukatenda zvichaita kuti dambudziko rako rinyongovere kunyongorera munokuziva kusoka ngatiti kusoka handiti manapukeni munosoka mupesa musepi mogokwidirira zvimwirire ukatenda padambudziko rako rinomwirira rinofava kuzongoti musere Jesu kupukuta zvichienda musika Jesu akatuma Pauro mazaAfrica kuti azorodzeri imi kondisheni yaisire kumotaura tenda unopona Betania rakanga riri pedyo neJerusarema. Maseti anenge 15. Vazhinji vavaJudha vakanga vauya kunamata Samaria kuti vavabate ruoko pamusoro pehanzvadzi yavo. Zvino Marta wakati achizwa kuti Jesu wauya akaenda kundomuchingamidza, asi Maria wakagara mumba. Marta akati kuna Jesu, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. hanzi neumwe dai ndandawana unguva inozvainga iriyo mari yekupedzisira ndauya pamvuma nekutoshinga iye Satani anongonditeera singadi kundiregedza ungu tenda pazuva ranhasi nekudai wanga usina kutaura vangadaro vamwe panguva yachikasika dai mamuri pano Ishe dai mutauro wemapenzi asingazivi Mwari naimbiba makaverenga bhaibheri Pauro Afrika akati kurikirati verengai bhaibheri vanangu kubva kwarakatangira kusvika kwarakaperera kana wapedza wadzokora wapinda mukutumwa pati wani kubva kwakatangira kusvika kwakaperera pati kubva kwakatangira kusvika kwakaperera makamhanga pakanzi Jesu akamhanya makamhanga pakanzi Jesu akamhanya kupisa pakumhanya zvingaita makambonzwa Pauro Afrika akazomhanya kuti dambudziko munhu akanga afa handidai bhedi masore pavakanzi varwari
kufarira kufa ngosara pamoyo chete munhu wamwarani uya unyengetere kuti vachivawo kaza achenda atisikuita neni togopinda chechi afrika yedu kwasi mwari ndiye nguva mwari anomhanya yariyo nguva yacho afrika kunyange zvino ndinoziva kuti zvose zvamunokumbira kuna Mwari kunyange
vakapupura vamwe vakapupura pakasangonesa tinoziva vakudenga vakazofanani temuka noupenyu nekuda kwajesu ari maari nekuti iye haasiri iyese zvatingaziva savanhu zvirabwenesimumanimikira zvakaoma nekuti mwari wacho haabudi machena kuti vekuparara vaparadzwe nazvo mwari anozvivanza kuti vanokurasha vaparare ozvizarurira muna vanoda kuti aponise saka mwari akati jesu akati achifara mweya mutsvene angazve basa rakanga raitwa nguruva akatenda jehovha kati andinokutendai baba ndokutendai baba ndokutendai jehovha nekuti makavanzira zvinhu izvi vakachenjera navangwari venyika ino mukazvizarurira vai hongu baba ndo zvakakufadzai saka muchiona kuti pakudaidzwa kwedu napauro wapo zvakamupusapusa so asi zviri mazviri vambanachidaro vakati rione chembere vakati vadai vakananzvazvo vakati vakanyatsogara chiche vakaenda kudayira vachisiya zvakadaro vakanati izvi zvinotodyika izvi amen asi vakonenimesa hasingaiti zvakanaka nekuti kana naiyo kana muchimuona hazvina kunaka kuti mudi nekuti mwari anozvidzikisa kudarika vanhu maafrika yedu zvinokutenda uku ndongo vakumbirwa vanhu vamwari dambudziko guru riripo nekuda kworutendo rwedu isu ruduku hande umwe nomumwe uri mupenyu unotenda kwandiri hatongofi unotenda izvozvo here akati kwaari omo ishe ndakatenda kuti ndiri Kristu mwanakomana waMwari uyo wainzi unouya panyika wakati areva izvozvo akandodana Mariya munun'una wake akati kwaari ari oga mudzidzisi wasvika unokudana naye mudzidzisi wajesu wasvika pauroma zvaafrika ari kukudaidzai tamuzorodzei atizorodze dambudziko rako wakutonamatira kuti uinde kudenga nyangwe zvakadaro iroro rakangodaro dambudziko racho uchitorida here kuti ugare naro vanorwazva nekuti akatumautazorodzeonodii hai ukaona nguva anogona kuzotaura kana kubvudza kwani vaibodanga vabvudza kuti vakationa murume wenyu mayaaiondipona ne aisabvudza aingoti mwanangu murume wangu achadii uchibva kuno uchasvika murume wako zvese vaonosova murume wako vakotogara papa vamwe vafu maurika edu kutumwa rako nhasi dambudziko rako nhasi rinoda kii yacho irichi kii yacho kutendei kuti jesu akatuma muranda wake pauroma zvaafrika maari ndomagere zvinongana ndikakwira mwari anondidzwa zvisizvopedza saka kutitora kuti tigoenda kudenga na raitande iwo kati achizvinzwa akakurumidza kusimuka akaenda paari zvino jesu wakanga asati asvika pamusha asi wakanga achiri paya vakachinamidzwa namata zvino vajudha vakanga vari mumba naye vachimubata ruoko vakati vachiona Mariya achikurumidza kusimuka achibuda vakamutevera vachiti unoenda kupiro kunochemako zvino Mariya wakati achisvika kuna Jesu achimuona akawira pasi patsoka dzake akati paari ishe dai maiva pano akadzi yangu ingadai isina kuutaura iwe ndo watisida chani mukati meupenyu hwako kuti utidai kwakabhatanira zichi
nekuti kwa Afrika haachazopfuuri haazofi mutauro nzikori pachena asi nekuda kwei kusika tachengetwa kusika tapinda mushe wa Mwari saka chengeteka chengeteka chikorwa fensi chisina kuchengetwa chikaendapo chimana kuine fensi chikaenda chinozvuraya iwori munhu wamaragati kwachengeteka tenda unopona ngati munamate mangwanani ngati munamate Afrika yedu dosari kuraramira uyu hanzi handizorori handinozo maponera mutumwa akaparo waAfrika anobvunza kuti saka wamati zvinzviko nhai mwanangu ndandati kuti mundikumbirire muna Jesu akakutumai muna Mwari wenyu kuti dambudzika handizorori mwanangu ndichikukumbirira imi handikumbiriri imi mega nenyika yese nyangwasina namati pasi rese kwese kwese ndinonyengetera masikati usiku mangwanani ndokunyengetere saka mhosa saka dambudziko abara saka kunani tenda uchapona Saure vamwe vaAfrika asvika musiona vakatanga kudya vakafamba musumbi tingatanga kare kare ungatanga kubvunza kuti vamaSaure ndiani pamwe uvazivi pana ngari panapa anzanu angane 10 years 18 years akazozvara pana ataura pana 10 years ndaiti ndakagara nguva refu ndakaita 4 years zvisina vana pano wandanzwa wakaita chi chichaza topeta toita chimwe topeta asati ane mwana pana akaita 17 wekugweru hatisi kutaura ngano dzamajudha tiri kutaura vanhu vakabatsirwa naMwari vana guma kubatsira ivavo neunhu ndobva tiri kuti tenda unopona mumanzi ngavabereki vake nekuti havasati vatenda vasati vaziva kuti unokokorwa mwana ndiye akatanga kuzarwa avereve mumanzi ndapabasa Jehovha basa ndiwakandipa iri ndati ndibona kurumbidza sezvandakapika paya kuti Mwari ukandipa basa ndichatera mune yako ndoenda ndozodzoka ndoona kuti Mwari unotendera mashande here kana ndabuda ine Mwari uchandipa rimwe kana uri rombo nyika kutambudzikiro gare kunene uchibva wauya Afrika yedu mumaka kokwazwa nzi ndiwe mukomana mukuru akadzi iri kuroorwa vari kuchata vakakuvira mukavati vabvise mutambo vakapedzisa zvino vari kuchata nhasi zvavivana manje nekutuma mumurando wamwana waRumaZaAfrika vati pamvuma vati zvamune maita ndotenderana nemi varume itai nomboenda kumutambo wadaidzwa naPauro Afrika pamvuma kana vachagara pamusoro pamwe zvituzo vakatozviona asi tagona mata nenhume yaJesu wauya nhasi uri pano vapi chitendazve ati munamate
inyika yetu ndo pashi kunetswa nemasabu kana uchida kuwana mhinduro apa. Unachanditi tenda unopona rekupesera panyika rufu nyangwe munyika yemwe yamulenga chaiwo dambudziko rekupesera rufu uyanga apinda padambudziko rasa rako ringasvika apa Jobu akatambudzika wangu kwenguva refu asi raza ranga atoora kwete kuora saherudhi nekupeswa nerufu angaora ari mubwiro zvikanzi zvino Jesu akati achimuona achichema navaJudha vakanga vauya naye vachichemavo akapa neshungu mumweya akatambudzika akati mamuisepi vakati kwaari Ishe uyai muone. Jesu akachema misodzi amuonaka uchireurira ukataura ukatanza achiri kauparadza nguva mwanangu chenda ndingi uya chiuya asi chitenga chii aiziva Jesu ndi mwanakomana waMwari asi panyaya yaLazaro apo vava kutarisira kuzoona naLazaro kwii ipapo vaJudha vakati tarirai waibuda sei eka asi vamwe vavo vakati uyu wakasvinudza meso emofu haizagona kudzivisa kuti uyu munhu arege kufa here. Ipapo Jesu akafazve neshungu mukati make. inzwai hanzi uyu akambosvinudza meso amapofu handiti here akanaka wakangaine mweya yechina vana marinjeya newewo neni anozvisaka newe neni kufariso akuvakungodaro asi wakanunurwa varugarewo tinokanganwa chaziro nechi varatibatsire akambosvinudza mapofu nekuda tsaungaine mweya yechinawo haigone here kuti akaporesa Lazaro akarega kufa vailimbisa Mwari kuti pakuzomutsa wakafa akatononoka nekuti waora vanhu tine patinofanira kuti kana Mwari achinunura kusvika panapa ino kana ndapanapawo totongogamushira migove yatakapiwa naMwari totongogamushira usadaro mubozoro waAfrica salimita Mwari nekuti iye ndi Mwari ndomunzi Mwarizve Mwari haana mugano maAfrica yedu tikafuna kuenda kumucheto tosvika iye ariko nekuti ndiye anotikwevera kumucheto nekuti iye ndokwaari ndiye anoda kudenga ari panyika ari pasi pemvura panguva imwe cheteyo ndiye ari kudenga denga kunyongonya dzekudenga achiona zvepasi penyika nemigumo yenyika nekuti iye ndiye Mwari kunze kwanga hakuna chimwe chinhu tendai izvozvo. Zvino iye ndiye akatuma muranda wake Pauro Mwazha wei ndopauro kuti zera Jesu akatuma Pauro Mwazha waAfrica isamari yekuudza Satani kuti chinava chiko hatingarondedzeri zvizhinji ngazvipere muzita raJesu akatuma Pauro Mwazha wei ipapo Jesu akafazve neshungu mukati make vakasvika pabwiro iro raiva mako nebwe rakanga riri pamusoro paro. Jesu akati isaipe apo mani Marta ashanzi nowakafa akati kwaari Ishe wotonhuhwa zvino apa manja nokuti wava namazuva mana okufa kwake. Jesu akati kwaari handina kukuvudza here kuti kana ukatenda pamakali pamuchigashira mudzidzisi makatanga kuipa pamakangoona mota ichisvika Toyota makati chi watuma Pauro weAfrica
mwazo Afrika pari kuponeso aruzi rwano yerwo vano tenda inzwa muparidzi ngaparidza zvikaenda mbiri kana usingatenda hauna chako hauna mugwembe kutumwa kwakoro mwazha wei kwateyembedzi najesu akamutuma nekuti kana pasina kutenda zviri kufadza Mwari vese munokora unofana kutenda kuti yari visaipe ipapo ishe pamazosvika ane 4 days pari zvina akutonhuka handiti unaro dambudziko rako rakadaro munaroka rimwe richari ururwi nekuti ukaritaura muchechi vakazoonawadzano royanyaya wakutokupa zita pamusoro pekutaura kwako nedambudziko rako ripi sotokuwadza maoti angachimbogara zvangu takadaro handasisiwazvo ndosaka tauya pamvuma Mwari akatipa mvuri pakanzi panodzokazve kudzokereiko tabechiuchira kuti padzokerwei kuti ndizorodzwe ndozvaunotaura zvavanotenda vanani asiri wese Yesu akatwali handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari. Kana muchitenda muchaponeswa naJesu. Kana muchitenda muchaponeswa naJesu. Achibvaida mberi achimba achifara kudaro akati chiuyai mureurure nekutenda Afrika yedu ipapo akabvisa ipe zvino Jesu akatarira kudenga akati Baba ndinokuongai nokuti mandinzwa asi ndakanga ndichiziva kuti unotsimbirwa nguva dzose asi ndakaziva nokuda kwavazhinji vakandikomba kuti vatende kuti makandituma. Kana mai avo vazvara mwanawo mukomana vanomutani kana musarara womutani kotenda kuti Pauro mwazo Afrika akatumwa naJesu. Ndazviitira izvi kuti imi vakandikombai mutende kana zvoitika.
kuhoteli kana anogona kuita matwizi inopi nani chireva murimisi iskanire tiripanapa sezo zvanochimanya vachidane zvakati vatidane zvakati siturunguya chimbozudzwa uchishona hazina basa echidezimai hazina basa namangorambirwa bereko kana makuna matanda kuzere zvanotaura musaunda zvenyu mashoko mazhinji haana basa yeuchidai mwari zvaakataura nekuti anokurumidza kuzvinzwa nokuti ndo maari mutauro wake sana madwa nezvungu vachete ndikazvishandi kuna mwari mwari wakatuma Paulo mazo waafrika mazuva nekupedzisira kuzoti zorodzai pakutenda kwedu neno wakandidaidza ndakatenda ndokati the African Apostolic Church waapostoli waAfrica ndisiko namayungu wangaserwa zvarwa vazvarwa ndakazoparizirwa ndikapinda mwari wakandikweva ndaindisingadi chiramira kudoro tichitambanje tichitaukomo asi mwari wakandidaidza ukatumira mwana wako Paulo mazo waAfrica kuti undizorodze indakatenda ndoda kuti ndizorodzwe mwari ndizorodze nekuti ndakanzwa muzodzi wako Paulo mazo waAfrica achiti ndakatumwa kuti ndikupei upenyu ndikupei hwakawanda ndikupei mufaro usingaperi asi ini mwari asandafara saka ndiri kutokumbira mwari wamino Paulo mazo waAfrica kukunamatashi ndokunamata ikoko gabrielu wonaka Jehovha ndiri kuchikoro ndinosowa kuinda mberi nedzidzo dzangu Paulo waAfrica wakatuma muzodzi wakungota namba 1 gore raakakundikana patemu yakakundikana kupasa masombo akaenda akanokumbira Paulo temu yakateera akashura akapedza chikoro ari namba 1 kwaya namba 1 chikoro namba 1 muru wapakudikano navanhu namba 1 chechi kudenga ini ndomuteera uka ndinokumbirawo kugona wakafanirawo munhu ndateera musisi wako kukumbira ndokunamata dzokera mukutaura kwake unosangana naye nekuti mwari hauri mwari asi vanhu tichibve kwatiri tiinde kuna mwari handikire Lazaro for 4 days dzake verenga upedzishamaniwa wakatarewa izvozvo akadanidzira nezviguru akati Lazaro buda wakanga pakabuda akapomba makumbo ake namaoko nemicheka yomubhiro akapombwa maoko nemicheka yobhiro nechiso chake chakapombwa nomucheka Jesu akati kwaari mumusunungurei aende hatizi kuti onye dzakazoirepi nekuti shaakanga ataura ndoenzira muimbi taura ye tadada kutsora korufu hazvinesi mweya wako ngawande kuplaga pamweya wake utore zvakare then kana zvadaro mani utarire dambudziko rako ugoudza mutumwa waMwari munotonamata munhu vakamuroera kwanzvimbo vachimuona semunhu iye nani vazomurera vakati ni Jesu akazova achinzi Jesu zvakazvitaru utaure rako dambudziko ringaita panera Lazaro zvino kana rako riri kupanera Lazaro saka ipei saka rakapo
mangani yoto chimaneji sara kama singachateri munhu asingachateri hazvari asi Jesu zvakataura Jehovha zvakanga abika chizvaro chakazaruka kukazvarwa Isaka tatogara kuti zita raJesu akabva kune mwana akanga asingachazvari ari utera dambudziko taurai Fuma! Não Careu! Não Zimbabwe! Não Jesu mama zedu! Amnakuita misedu mchera mranda wa Mwari wabwanu! Apa zigadzire zvakanaka udye podo! Pamwe chete na vamwe vakatenda kuna Jesu akati maporo mazvo. Mwari